communique rezvakaitika mumusangano wenyika dzose dziri gumi nenhanhatu dzomuSADC uyo wakaitirwa kuRwanda, Angola neZuro 4 mbudzi 2023 rinoti musangano iwoyo wakafamba zvakanaka sokurungwa kwanga wakaitwa. Mazobvunzawo kuti pane zvingabuda here maererano nedambudziko romunyika yeZimbabwe. Chokutanga, munoziva vazininga kuti pane vaikakavara vachireva manyepo okuti nyika yeZimbabwe yakanga isiri mugwaro rehurukuro dzichaitwa navatungamiri venyika dzomuSADC. Hello viewers, welcome back from ZTV. Pano pati kupakurira nhau dzakasiyana-siyana. Izvi zvingazvitora nzvimbo kumachimana enyika, especially munyika yedu yeZimbabwe nedzimwe nyika dzakatikomberedza. Kaisimanira newanhu ndinoenda kubatira ipanapa. I think kuti vazhinji vari kukakavadzana maererano nezvakabuda kuSADC kana nezvakataurwa pafinal extraordinary summit yakaitwa kuRwanda kuAngola. Kukakasangana maleader eSADC ose ikoko. Mutauro wakazobva pakuti pane mavideo akaonekwa akati sekuleta pane vamwe vaivako pane mumwe maleaders akaendawo kuAngola vakataura iwe kuti maelections eZimbabwe were not on the agenda. Izvo zvanga zvataurwa pasummit. Guys, ndonga tisetinoza kuti nhau iyi ndo yakakonzeresa kuti vanhu vave confused. Takanyatsokuona kuti vaakaende ichilema vakazvisa pachena kuti Zimbabwean elections are on the agenda nokuda kwokuti haana kumita mastandards eSADC zvatakaona. Zvatakaona uye zvakareportwa nemaobserver mission eSADC vanever simumba vanhu vakawanda vaida kunzwa kuti saka iyo SADC yachona yavadavira kuti kudini uye ichatora matanho api. Guys, ndingada kupedzera nguva, ndati muzvinzwirewo pa this audio mazonza zvamunofunga mucomment section. Asi kana chiri first time yekuti pihe iwa, feel free to subscribe on my channel, zvinobetsera chanel yangu ikure. Also turn on the notification bell because partner upload new one you will be notified. Communique rezvakaitika mumusangano wenyika dzose dziri gumi nenhanhatu dzomuSADC uyo wakaitirwa kuRwanda, Angola neZuro 4 mbudzi 2023 rinoti musangano iwoyo wakafamba zvakanaka sokurungwa kwanga wakaitwa. Mazobvunzawo kuti pane zvingabuda here maererano nedambudziko romunyika yeZimbabwe. Chokutanga, munoziva vazininga kuti pane vaikakavara vachireva manyepo okuti nyika yeZimbabwe yakanga isiri mugwaro rehurukuro dzichaitwa navatungamiri venyika dzomuSADC iwoyu. Saka izvi zvoreva here kuti nyaya yeZimbabwe yakakurukurwa mumusangano uyu? Chitsauko chechipumbamwe checommunique chiri kutaura kuti musangano uyu wakagashira kupirwa kwesarudzo dzakaitika muZimbabwe musi wa 23 na 24 Nyamavhuvhu gore rino. Zvinotaura kuti nyaya yeZimbabwe yakakurukurwa, nokuti kana pachipirwa pari pamusangano, munhu unopira kumusangano unotaura zvose zvakanangana nesarudzo yakaitwa muZimbabwe muna Nyamavhuvhu, haazosii zvimwe. Saka mutsananguro iyoyo ndo hurukuro yakatoitika mumusangano wavatungamiri venyika dzeSADC neZuro chaiyi. Chitsauko chechipfumbamwe ichocho chinozotaura zvekuti ongororo yakaitiwa neSADC Election Observer Mission yeharmonized elections in the Republic yeZimbabwe muna August yakagashirwa neSADC yose. Saka izvi zvoreva here kuti gwaro rakamboburitswa neSADC yaro kuita mheremhere nana vamumba, vamwe vachiti hazvisi asandizvo, vamwe vachiti ndizvo, ndo ramunoti rakagamuchirwa here? Zvinoreva kuti hapana zvakasiyiwa mumagwaro avo eSADC
observer mission. Saka chikwata ichocho cheSADC election observer mission. Chaka tumwa neSADC kuita ongororo iyoyo. Chaka buda neZvisungo zvachakanyora imomo chikatozikanwa munyika ino na pasi.